Vanhu vandiri kunzwa vari kutaurisa zvavari kutaurisa ipapapa, vachipopota, vari kuataka mawo veterans, vachipopota vachizviita kunge sezvinonzi ivo ndo vanoziva stereki. Pane vanhu vandiri kunzwa vari kutaurisa zvavari kutaurisa ipapapa, vachipopota, vari kuataka mawo veterans, vachipopota vachizviita kunge sezvinonzi ivo ndo vanoziva stereki pamusoro pezviri kuitika ipo pasina chavari kuziva. Vari kupopota vachingobvongodza muto, hatisi kuziva kuti kana direction yezvavari kutaura zvacho ndeipi, hatisi kugona kana kutombovanzwisisa. Vari kumbotumwa naniko vanhu? Unoona munhu achituka baba vakaita samudhara Geza vaya vageza achavatadza chii? Iko kuzonzi munhu weZanu PF zvareva kuti haizi hama yedu here? Vageza sehama yedu? Toda kuti ndinyatsokubvunzai vese vari kunzwa audio iyi, timbonyatsokutora hana dzedu nemwoyo yedu tichimbonyatsozvibvunza isusu pachezvedu. You need to question yourself sometimes. Ageza vaya haisi hama yedu here? As well as vamunangagwa vakundikana, hapamborina nyaya yekupopotedzana apa. Vamunangagwa vakangotaurwa zviito zvavo nematadziro avaita kutungamirira nyika, vakanzi chimirai kutungamirira nyika vamunangagwa, nekuti machances amakatora awandisa mukatadza kutungamirira nyika kuisvitsa patakanga tichitarisira tese nepakukubatsirai kwese kwatakaita. Ndo zvakataurwa naAgeza, vachiti zvivimbiso zvatakavimbisana kuti tirikuda kuisa change munyika munomu, nyika yedu isashorwe, vana vedu vadyiwa chiguta, zvese makazvitadza, makundikana, mava kubvisa wamuri kubvisa muchiisa hama dzenyu. Saka chibvai ipapo, nekuti zviri kureva kuti makundikana muri kungoshaya munhu anokudzorai kana anokutsiurai. Handiti muri kupanzwa? Ndozvo zvakataurwa naAgeza chete, hapana kana zvakambotaurwa zvakawandisa naAgeza. Vanhu chamuri kuvenga izita rekuti wo veteran here? Mune shuwa kuti mimi munomira mumapositions ekuvenga mawo veterans? Kana muine pfungwa chaidzo dzinonyatsokushanda chaizvo, kuti munhu ari kunyatsosenzisa pfungwa dzake chaizvo, 5 common senses dzinodhonza chaizvo, anotuka mawo veteran. Kutuka mawo veteran, kutorwa nemawo veteran, kutotora nguva munhu achishama maaudios ekurwa nemawo veterans. Seriously, mune chokwadi? Munonyatsokunzwisa zvamuri kutaura here? Vageza vakasenda, vakambotanga vabuda pekutanga last year. Saka vanhu musataure kwamusina kuswera imini kana musina zvamunoziva. Vakatombosenda ningirikini yavo yakanyatsonaka, audio yavo, vakatombobuda imwe video vachitotaura kutoti zviri nani kutoti kana vadiki vana ava vachinge vakukwanisa kuti vanogona kutitungamirira, titere vadiki tivaise pamberi. Vageza havana kumbobvira vakambotsamirana nezveZanu PF zvamuri kuramba muchingowamanikidza imi muchivati varada kuti ZANU PF, varada kuti ZANU PF. Vakamboti ZANU PF yega ndiyo inotonga kutanga rini? Vakazvitaura kupi kwacho? Vakazvitaura rini Vageza? Ndoda kuti ndingovhunza ipapo. Zvamuri kutaura muri kuzviziva here? Kana kuti mangobatwa nedzungu reruvengo rwekuda kutaura ngoti hanzi Vageza ngavanyarare nekuti muwo veteran. Mawo veteran ndo vanhu vakafoma pati inonzi ZANU PF. Imi mamuzi vana veZANU PF here? Chida kuti titaure chokwadi, Tsvangirai akanga arisiri mwana weZANU PF? Tsvangirai chaichaiwa munonyatsokupenga Tsvangirai everyday apapa. Munonyatsokumuziva kwaakabva here imini? Munoda kuita ngese zvinonzi munotopikisa ZANU PF zvekudaro. Chamisa chaichai munoziva kwaakabva here? Munotoda kutoita sekunge sezvinonzi imimi ndimi munotopikisa ZANU PF zvekudaro. Ndiri kungobvunza. Ko imimi wacho kwamakabva munokuziva here imimi? Hamuzi vanhu veZANU PF here? Maopposition parties handiti kupanduka kubvawo muruling party. Yakatanga ingori ZANU PF, yakabvumiranwa nevabereki vedu isusu, ana mbuya vedu, ana sekuru vedu nemadzibaba akatibereka isusu, naana amai vedu, ndo vakatanga chinhu ichi.
kana maovetereni akataura akati takachitanga havazi kunyeba, nekuti vabereki vedu tese isusu vakararama before ma70s, vanhu ivavawo ndivo vakatanga chinhu ichochi, nekuti vakanga vari panhau imwe chete yekubvisa hurumende yevachena vachiti vanhu vatema vazvitonge. Saka pari kunzi pari kurambwa maoveterens ipapapa ndepapi pavari kunzi vari wrong pacho ipapa pamuri kuti vari wrong ndepapi? Kuva maoveterens kuva munhu ari wrong muZimbabwe? Muri kunyatsoshandisa pfungwa here nhai maZimbabweans? Isusu chatiri kudai zita remunhu here? Isusu chatiri kudai zita rekuti opposition here? Chiri kunetsa muZimbabwe chii? Kusapinda kuopposition here kana kuti matongerwo ari kuitwa nyika? Ndoda kuti ndingovhunza futi. Ndinokunayai nemubvunzo wakomana, muchinyatsondipindura kana muchida kupindura zvenyu mupindure, nekuti ndinenge ndisiri kunyatsokunzwisisa pakati pemapopotero ari kungoita vanhu vari kungoputika putika zvekuti vanhu havachisina kana nedirection. Nhasi unoyo Mudarageza baba wedu avo vari kutaura nezvekuchinjwa kwematongerwo ari kuitwa muZimbabwe. Hazvisiri zvere zviri kutaurwa naPresident Nelson Chamisa weopposition party? Hazvisiri zvere. Saka nekuti muovetereni, saka zvitori nani kutoti zvitotadza kugadziriswa nekuti pangobuda zita rekuti muovetereni. Makamboita seiko nhai maZimbabweans? Makambonyatsoita sei chaizvo? Chamunoda chii? Munochiziva here chamuri kuda? Ivo vari kupopota, ndiri kunyanya kutaura ndakanangana nevari kupopota popotawo. Zvamuri kuda chezvo muri kunyatsozviziva here? Muri kumbodei? Muri kuda change here? Muri kuda opposition here? Muri kuda Chamisa here? Muri kuda Chiwenga here? Muri kuda Vageza here? Muri kuda vaMnangagwa here? Muri kuda ani kana kuti muri kudei? Ndati muri kuda ani kana kuti muri kudei? Ndati muri kuda ani kana kuti muri kudei? Ndosaka ndadzokorodza ipapa ka nyatsozvibvunzai zvakanaka. Saka ndataura ndichiti munhu zvinoda kumbotaura iwewe pache zvako uchimbokweshena pfungwa dzako iwewe nemwoyo wako chaiwo. Umbonyatsozvidzora iwewe pache zvako munhu uchinyatso umbotanga waziva zvauri kuda first. Usati wangoenda kungonobudikira uchingopopota vanhu uchiti pamwe otherwise vanhu vakanzwa ndichiti ndiri kupikisana nemaovetereni ndichiwa mungatuke ana baba wedu maovetereni. Munovatukireiko? Munovatukirei? Zvavari kutaura hamusi kuzvinzwisisa here? Kuti takatanga taita izvi zvikaramba tikaita izvi zvikaramba tikaita izvi zvikaramba. Imi makanga muri kupi? Nhasi munongobudikira muchivatuka. Nhasi ndimunogona kuvatuka. Ko zvatakaedza wani isusu kuti tifome maopposition parties hatina kudimburwa musoro one by one kusvikira tanyarara, kusvikira mukuru wedu cheche mutungamiriri akanga achitungamirira maopposition parties aNelson Chamisa vakasvikira pakutaura kuti aiwa handisi kukuti rambai muchiita zvekudaro, mirai muregedze kupera kufa, teerai kumashure kwangu mukandidzwa ndanyarara imimi nyararai. Vanhu vachingodimburwa musoro apa. Handiti Comrade Geza vauya neimwe nzira makutanga kuirwisa futi. Imi muchizwa kuti yedu nzira chaiyo yakaramba kangani 2 times vanhu vachiuraiwa towards my elections, vanhu vachiuraiwa abductwa vanhu vakabaiwa mainjection ekuti hatichazivi duration yekurarama kwavo kuti vanhu ivo vachanyatsoraramawo zvekuchembera here kukura, nekuti chavakaiswa muropa ravo hatozive. Nhasi takapararwa nevanhu vakawandisa, takatotiza vamwe vanhu vakanga vari muchiuto, vamwe vakanga vari kuintelligence, vamwe vakanga vari pai, vakazenge vachitaura manyangarisirwo ese akaitwa anaitai Dzamara. Munombozvifunga we muri kurwadziwa here kana kuti muri kungonakidzwa neungoramba muchingozhamba muchingotukana? Chamunobuditsa chii pakuzhamba muchitukana? Opposition party neruling party ine vanhu vari kutambudzika vese. Zvinogona kuwanikwa munhu akazviti ndiri weruling party asi zviri kuitwa nevakuru vangu hazvisiri izvo. Zvinenge zvichireva kuti muri kutaura muromo mumwe chete. Iko kuruling party kwacho hakuna hama dzenyu. Hamusi kuzviona here kuti zvinhu zvatiri kuita izvi pachedu apa? Tiri vanhu vemuZimbabwe. Chinonzi opposition hachidefine nigirikini identity yemunhu. What is opposition? What is ruling?
tiri kudivhaidwa nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Ngatitsvagewo kuva nenyika yakanaka. Ndozvinhu zvatofanira kungotsvaga chete izvozvo. Hatifanirwi kuti tiite basa rekupengereka. Ndosaka muri kuona kana Ivan achamisa. Ndiye murume hwani chete wandakangoona murume ari muZimbabwe uya. Vamwe vanhu vese handisati ndanyatso kusvika chepo. NaNaustalo's vakomana vese. Vanhu varume vazhinji vari kutaura pasocial media vachisenda maudhios vanotopfurwa nemusikana uyu Fadzai Mahere, hanzvadzi yedu. Munopfurwa naye by far. Hamutomborina kana pfungwa dzinogona kana kutungamirira kana kugadzirisa. Hamuna. Chenyu kungopopota nekuramba. Munongowanza mafeelings muchingopopota mukavenga mavenga. Hamugoni kudzokera kumashure. Ende kuvenga kwenyu hakuna direction, hakuna reason, hakuna zvikonzero. Kungovenga just kungotovenga. Ende mukatovenga hamudzokeri kumashure. Kuvenga kunotoda njere, ndikudzei vedu we. Shandisai pfungwa. Kuvenga uku kunotoda njere. Hakuna munhu asingachinje. Blessed Geza vakataura vakati tinotonzwa urombo nekuti taifunga kuti tiri kugadzirisa zvinhu tichitoesana zvinhu. Handiti muri kupona. Ndivo vega vanogona kuita zvinhu zvisinganyanyi kukonzeresa problem yekufa kwevanhu kana kubviswa kwevanhu kana kutiza kwevanhu munyika zvakanyanyisisa. Ndiani anoti akatiza nekuda kwekuti president akachinjwa muna 2017? Ko vangani vakatiza nekuda kwema-opposition parties atakafoma isusu vakawandisa. Izvozvi zvivauya nemamwe mafambiro avari kuziva nekuti ndo vanoziva kuti zvinofambiswa sei. Endi vakatotaura vakati isusu tinoita zviri constitutional. Zvekuti izvozvo hazvitombotekana kutoti panozonzi vana ngavadeurwe ropa kana kuti vamwe vanhu vanoabductwa. Vakazvitaura zvinhu zvese izvo. Imi muri kuzviramba kuti muabductwe muchidimurwa misoro nezvinhu zvamunoziva kuti tiri kudzvanyirirwa. Mudhara Blessed Geza vakati toda kutsvaga kuti tikusunungurei, tikupevherei nzira yekuti musare muri munyika yamakati muri kuda. Vari kusenda maaudios vachiti tiri kuzviitira vana, tiri kuzviitira future. Imi muri kusiyana nazvo, moenda kunovapa mazita, muri maovheti, muri vanhu veZANU-PF. Aiwa, muri kuda kuti ZANU-PF izochinjana. Imi kani, chii chinoshamisira pakuti ZANU-PF? Chii chinoshamisira pakuti ZANU-PF? Isusu tinoda kusunungurirwa nyika. Isusu tinoda kubvisirwa vanhu vambunyikidza nyika vakaisa nyika mumusha mavo, vakagwana nyika mumusha mavo, vakapana vakagadzana nhaka dzenyika. Vanhu vakuzvidaidza kuti ana munhu mutapa, machifu akugadzwa nemutungamiriri wenyika instead yekuti agadzwe nemachifu. Muri kunzi mubvisirwe munhu akadaro nevanogona kumubvisa, nekuti isusu takazama kumubvisa, makazama kumubvisa, mukatobviswa ndimi vamwe wenyu vakatozobviswa kusvikira manyarara. Asi nhasi muri kutoataka anogona kumubvisa wacho akatombokuitira example yekuti zvinhu zvichinje pachitobviswa mumwe pachiiswa mumwe munhu. Makutotanga kutomaataka. Saka muri kuda kuzovhota rini? Mavhoti acho amuri kufungidzira kuti iwayo harigwe zvekuti imimika munotobvisa hamunangagwa nemavhoti. Nzira dzese dzinogona kungobvisa hamunangagwa. Nzira dzese dzinogona kungomisa ZANU-PF zvairi kuita zvese izvo. Maovhetereni anogona kungozviita. Last time wakati takapa ZANU-PF machances. Asi izvozvi manje zvakuchiratidza kuti machances atakaipa, they are now enough. Haina zvairi kugona yakukundikana. Saka zviri nani ZANU-PF yacho kana ichibva ngaibvi. Akatombozvitaura akati tinogona kungoti kana nyangwe iye chamisa wacho handiti mwana wedu here wemuno. Endi nanhasi mudhara uyu ari kuzvitaura, mudhara wedu uyu anonyatsotaura achiti hatisi kuda kuti vana vaurayiwe nekuda kuti hanzi vaita opposition kana kuti chii chakadaro ichocho. Ari kutsiura vanhu, muri kungomuataka. Muri kudei? Chimbozvibvunzai kuti muri kudei? Muri kuda Ageza here? Muri kuda Mnangagwa here? Muri kuda Achiwenga here? Muri kuda Achamisa here? Muri kudei? Ndo mubvunzo wangu chete vana veZimbabwe. Muri kudei? Handiti muri kuda shanduko kuti nyika ichinje, vakatiza munyika tidzokere munyika dzedu, nyikawo ifanane nedzimwewo nyika dzinogarikawo zvakanaka. Vanhu vari mukati menyika yavo vanyatsokunzwa kuti tiri munyika medu,
kwete zvekuti hanzi ivhu rakatorwa ramumaoko mapurezidendi zvaianaunzwa sisezvo. Ndatombonzwa mumwe munhu achitodaidzira hanzi kunyanya vari kudhaispora utotaura zvako vari kudhaispora vari matitle deeds avakatengeserwa maproperties kunyika dzavari dzeutorwa, kokuzoti iwewe uri munyika yekuti nhasi unoe pakawanikwa paine maini paseri pemba yako unonzi kamani. Ndiani ari nani ari kudhaispora newewewe uri munyika yausi nakana nesimba nayo, uri kunzi ukwanise kupihwa udzorerwe masimba ako nevakapa masimba munyika kuvanhu vatema vachabvisa kuvarungu ivo maoveterian. Ndivo zvakare vanoti takatombodzorera masimba kuzanu PF ikoko nekuti yakati tine machances atiri kuda kuti tikwanise kuti tigadzirise zvinhu zvakanga zvisingaitiki. Vakataura vakati aiwa tiri kuona kuti yafoira, vari kutaura vanhu zviri pachena. Kokubatana tiite chinhu chimwe chete zvakaipechi, kokuvengana kwacho kuri kubva papi? Vangani vana vaageza izvizvi vari mumaopposition party? Vangani munoziva here kuti agezawo vane vana vanotogona kutowanikwa vari mumaopposition parties? Achiwenga chacho naMunangagwa vanotori nedzimwe hama dziri mumaopposition parties, kureva kuti tese tiri maZimbabwenzi. Saka ndana baba vedu handiti divi rinenge rakuenda kunotadza kufamba zvakanaka ndo ratinofanirwa kuramba totevera divi rinenge richifamba zvakanaka. Handitika nyika yedu ikasunungurwa then takuziva kuti takugona kuita maclean elections. Tiri kutsvaga nzira yekuti munyika mugone kuitwa maclean elections. Iwe uri kupopota uri kuti nyika ngaite maelections, really une chokwadi iwewe kuti nyika inoita maelections nhasi akatambirwa zvakanaka-naka? Philip Valerius Ivanda anonzi munin'ina waMunangagwa. Shoni Munangagwa ndiye mutedzeri wake. Handiti uri kupanzwa isecurity yese, security force yese munyika medu. Uyu anonzi anuyi mukuru wemapurisa ane chekuita naMunangagwa. Ndianiko asiri connected naMunangagwa? Saka vanogotibatsira papi nhasi unoyu kuti zvinhu zvigadzirisike. Ami yamunogona kuti tinochema nayo hatisati takunyatsokuitemba, hatisati takuivimba kusvikira yatozvibudisa pachena yega yakuzvimiririra yotsvaga divi rainenge ichiona kuti iri ndiro rakanaka rinoita kuti nyika ifambe. Nekuti pari zvino ami ndeye kwaMunangagwa. Ndiri kunyeba here? Kangani president Munangagwa vachitaura kuti tisu ami, tisu mapurisa, tisu chii, tisu judiciary. Saka muri kuti kudii? Zvamuri kuda muri kuzviziva here? Muri kudei? Muri kuda ageza here? Muri kuda Munangagwa here? Muri kuda achamisa here? Muri kuda achiwenga here? Muri kuda aniko? Kana kuti muri kuda kuti nyika ishanduke tivewo nenyika, tidzorerwe nyika yedu, tigarewo munyika yakanaka yakasununguka? Zvatiri kuda ndezvipi? Mibvunzo yangu yese ndiri kuvhunza, nekuti hazvisi kumeka kana sense zviri kutaurwa navanhu vazhinji vemuZimbabwe. Hamuna kana direction, hamuna kana view, hamuna kana vision. Vazhinji vacho vamwewo vari kutaura zvakanaka, vari kukurumidza kuona. Vamwewo muri kunyanya vakomana, musasarire kumashure zvakadaro, musasarire kumashure zvakadaro.